Tinokukwazisa muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva chando chatanga muHarare ndosaka muri kungoona taakuita izvozvi hanza vamwe vanokungura vachidai kuchipisa
asi kwapisa futi todai kuchitonhora saka hatimbofa takagona zvinoda nyama dzedu. Nhasi unoka ndine chikwata cheUnited College of Education from Bulawayo. Handina kutadza handiti? Yes. Naizvozvo tinavo pano vane performance yavo yavachange vachikuitirai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Sekutaura kwatakaita kuti tinokavha nyika yese. Ndofunga UCE takambokupai futi performance yatakavakavha vari kuchikoro kwavo. Nhasi uno tinavo muHarare paBelvedere Technical Teachers College pari kuitwa maTFAS. Naizvozvo ndina mukoma vandinavo, sanganai nemhuri yeZimbabwe. Mina ibizo rami Jacob Duna from UCE. So mina leqembu kade sipresenta kathesi bese kuleku theme ethi yona same no to drugs, and sikhuthaza abantwana beZimbabwe ukuthi bayekele izidakamizwa, into ezifana labo mtoriro, iguga, lotshwala, injengu kuningi kakhulu. So sikhuthaza abantwana ukuthi bayekele khonokho ukuze bathuthukise isizwe sethu, njengoba kukhangela ukuthi yona ama-drugs lawa abulala isizwe. So siyakhuthazana ukuthi siyekele ama-drugs, senze izinto ezizathuthukisa isizwe sethu. Ndikuona makeup yamakarowa indiana ari responsible for makeup. No, abanye bakumama kukhulu yami wade wencedisa ukuthi okay. Munhu wane here kana kuti vanhu vakasiyana-siyana vari kuita mamakeup? Vanhu vakasiyana-siyana. All right. Thank you so much. Thank you. Ibizo lami Levis Makoni. I'm from UCE. So since we're doing a folk on drug abuse, we realized that emaBawa tinowana different characters. Kune anagogo, kulabogogo, kulabomama, kulabosisi. So that's where the idea of this makeup came. Nindoitwa Jasper Mataruse, ndiri umwe wavarairidzi malecturers music department kuUnited College of Education. Iye zvino tiri pano tiri paBelvedere Technical Teachers College. Takauya kufestival yeTFAS patichita showcase maarts edu. Saka pakati pezvinhu zvinoitiwa pane African folk inoratidza magariro aiita vanhu vachifara vari kunzvimbo dzavaishandira nekwavaigara kumarusevha. Saka panapa tauya namastudents edu vachipresenta performance yavo yefolk inotaura pamusoro no to substance and drug abuse. Saka izvi zvatakaita izvi takatora nguva tikavapa mastudents edu vakaita, ndivo vakakomboza nziyo izvi. Isi takangozogadziridza kuti zvibude zvakanaka, nokuti tinogadzira maticha atoita kuti akwanise kushanda vachishandisa pfungwa dzavo kubudisa zvinhu zvinonakidza munzvimbo. Saka sokumuna kwamaita tinotoona sokuti isisu zvinhu zvavakaita izvi zvinhu zvakanaka, zvinhu zvinobatsira. Tinodzidzisa nyika through maactivity yakaita saiwo vachiimba vachiita zvakadero. Saka inguva yatawana yokuti tisanganise mastudents edu namamwe macolleges ari pano. Tine macollege anosvika 23. Saka zvinoita kuti tikure pakuronga kwatenge tichiita. Ndofunga mavanzwa veUCE ndinonyanya kufarira kunyanya vari kunze kwenyika, vanhu nonge vasuwa kumusha vaya zvakadai so zvinoita kudzura nekudzora ndangariro dzenyu uchifunga kuti dai ndiri kumusha ndamboona zvakadai. Chinangwa kakuru kuvaraidza imi ruzhinji rweZimbabwe. Andrew Neshamba ndozita rangu. Engatsangadai mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tikupai. Ndinovimba matapirirwa nechirongwa chatakupai muzuva ranhasi. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.